matunhu matatu akasikwa nani, ndiani akatsanangura, nokuti pafamba mutsetse wenyaya wokuti iwo baba vaPaurosi Nyakudya nevakomana vaviri James naFilipi vachiti hand over take over dare remunamato wamati mimi. Dare ndio rakaiswa pamusoro pegomo renyota rakatambwa nedombo shava negomo murehwa isipo pakazenge pakunzi ipo dare remunamato iri. Munamato ndo wakasara kwane vanji ipapo ndo pane ng'ang'a. Ndichataura ndichidimbuka ende baba vaHezekia vanonzi vakafamba 27 years vachinyengetedza dare vachiimba makore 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 tichinamata dare ndaHezekia vachitiwa runotsvaga Abrahama. Sokuti James naFilipi nyaya yavakapiwa naGabriel yakanga iri kutsvaga Abrahama naIsaka naJakobo, Mozisi naErija naEmanueri kuti vamire munzvimbo dzavo. Nzvimbo dzavo idzi vaidzimira ari papi? Zvainzi vanodzimira ari pamusoro pegomo pachitata chemabwe chakanga chavakwa nechitsividzo. Saka varume ava vatadza kubatanidza nhau yekuti vabatane. aJames naFilipi vakazenge vasina kubatana kuti vatsvage varume ava vauye panzvimbo imwe chete vazotongwa nedare raJakobo. Dare raJakobo ndo parakawa pana vaBhenjamini rakati maakutsvaga vakatumwa, maakutsvaga wamasvikiro mane vana venyu ana Hozia nanaRukonanzi nanaEdhimai vakubata machira matsvuku vachipinda muJorodhani vatumwa munovadzora neiko. Ndo pakanzi nedare aBhenjamini ndo vakabva vazotanga kuteera masangano manomwe achinzi masangano manomwe anodiwa padare raJakobo. VaHezekia vakati ivo nengoni vachitaura nemweya vakati ivo regai dhiti rachirinyatsoouya mhani ravakabatwa nemweya vachitanga kuimba bazuware vanhu vasati vakwira pamusoro pegomo kumunamato wavakatsanya aJames naFilipi vachiti ndiyosefa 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 wekutanga ndaHezekia vakati iwo handiyambuke murodzi, handiyambuke ruya ari pano paRosa, handiyambuke murodzi wopano pafodha pasekerera, handiyambuke ndichinotamba matare emweya, ndicharoora matare emweya ndiri pano. Ini ndatumwa ndiri mvuto wekuvhutira dare raJakobo riri kutaura pavakomana vaviri ava James naFilipi. James naFilipi ava vaitwa nharirire yekurapanura nekutsetsenura mang'ang'a nezviratidzo nemadindiko akasiyiwa nevatumwa vanoti Manueri, Erija naMozisi. Zvese izvo zviri mudare raJakobo. Saka vakomana vaviri vapiwa chiringiriro chekuvheneka nzira yevanhu vatema kuti nyika yevanhu vatema inoenda sei kudenga, imba yevanhu vatema inokomborerwa sei nezita rinonzi Abrahama riri pamberi pevanhu. Pane vanji pavakaenda kumisi mitatu vachinonamata, vanamata misi mitatu vaikonewa, vaipokana, vaitadza, vaikundika, vadzokera kwane vanji. Abrahama akanga asina kutwa hand over naGabriel kuvanhu, nokuti Gabriel akatumwa naAbrahama kutaura kuti hatende kumisi mitatu. Misi mitatu yaiva nefaniro yokuti simba rinonzi Abrahama ribhabhatidze nekukomborera Mozisi naErija naManueri kuti vazova nyanzvi, vamhangura, vabikwa nemunamato unonzi Abrahama. Zvino munamato unonzi Abrahama ndo wakanyengetedzwa naJakobo wakudzokera kudenga. Munamato unonzi Abrahama wakanyengetedzwa wakudzokera kudenga, wakadzokera pasi pano. Saka rakanzi radare remunamato. Zvinhu zviviri zvazvina kupasanurwa. Saka makaona vakomana vaviri James naFilipi vakavaka muchinjiko. aJames kanengoni vachibatwa nengoni vakasvika mumusha unonzi kwaMarako kwarwanga. Vanhu ava vanonzi kwaMarako kana siri kukanganisa vari padhuze nanachitenga pana Kenuro pana Smainoji. Ndo pavakasodhurwa chipiyaniso chedare zvikanzi chinhu ichi chiri kutsvaga vaFilipi. Kana tatsvaga vaFilipi tanzi titeere vakatumwa vachiimba nemavhesi aJames. Ndikada kuti ndaimbe tichatora nguva yakareba ndichitsanangura audio inogona kuzonetsa kuti ikurumidze kudimbuka, vamwe vazoibata kuti vapinde munyaya. Saka nyaya yekuti Abrahama akateerwa naHezekia, vakamuteera Abrahama, aHezekia naTimoti kwane vanji. Vatora rwendo pamusoro pegomo vakaisirwa tsananguro naFilipi zvakanzi kwamuri kuenda kwane vanji ndaona mayo mane mateo ehwai achidonha ropa. Zvakanzi hazviitike, tatumwa
kutumwa kunobata Abrahama, tiwe naye pano padare, kana atere pano padare avhutire dare. Abrahama muviri wake wakazoya pamusoro pegomo. Vaya pamusoro pegomo vakasikuona sangano rekwamurehwa riripo, sangano rekudomboshava riripo. Abrahama pane vanje vanhu vari pamunamato kwavainamato unonzi waAbrahama, vakanzi naJoji nemweya. Baba vakagara kunzoko ndevapiko zvikanzi Abrahama kwane vanyi, zvikanzi baba Abrahama munamato unonzi Abrahama uri kudenga muri kuona here? Zvikanzi kwete, zvikanzi pindai mundaza nevamwe. Vakomana vekudande vakudzokera kudande, vana Abrahama vari paamai vanonzi Aserina vekwarwanga, hanzvadzi yana baba vanonzi vaKenesi veparwanga. I think baba vakambogara kudande stiriki ndasekuru vana Timoti. Ndo vakaba dombo parushanga vakaripa Frank vekuchinhevere mwana waRodhia na Petros kana naanyani mukoma waGibhsoni. Ndobva varisa munhava, ndobva vaenda naro kudande kunovaka rushanga rwakavaka rwezvidhina ruri kuSowe. Ikoko ndoko vakabaya hwaikwa nevanji, vakabva vabva nehwaikwa nevanji vakaibaya kare nemafuta ehwai vakaenda nawo kudande. Ndopakazoimbwa nemweya pana baba aFilipi vachitukwa nevakomana vekudande, especially baba aKraidio mafuta naSimeoni chitate kana kuti chinyere. Ndo vakatuka aFilipi vakati mweya waikwewo usingaterere. Ndopakanzi naRobert Mutasa aiwaka matauro amuri kuita madzoba asiwo. aFilipi nemweya mutsvene ndobva vaimba vachiti kurohwa nekutukwa nekusvipirwa mate muchitaura dare raJakobo zvarakaita nevanhu vaakurasika. Mafuta ehwai, mafuta ehwai ave kuzorwa, kutukwa kwemuprofiti kuzodzwa mafuta ehwai, nokuti hwai ndio ine rufiro. Saka hondo yehwai ichafa munyika muno yevanhu vatema inoyo ndiye makumbo maviri imunhu anopoterwa nechitsividzo chokudenga achitaura zvitsividzo zvakatsividzwa, iye ofira izwi poshi. Apo ndapabva pechipiri, dare remunamato unonzi Abrahama. Dare remunamato unonzi Abrahama riri kunziro munamato iwo wakasara kwane vanji kwete. Abrahama pane vanji akatoteverwa achinwa, achiraradza, achidhakwa. Saka makaona zvaakanovaka rushanga rwakudande, akanwa hwahwa. Kana varipo vanhu vekudande panapa, munhu anonzi Mariseni mwana waTimoti Kasekete munomuziva here? Munhu yeye akafa achinamata here? Rushambwa akarupiwa naniko? Akarupiwa rushambwa ndiye akatenga kachasu kakanwiwa nababa Abrahama vari munyika. Saka isu hatisi kutora nyaya yekutuka, yekusveredza, yekushorana, yekuita sei, asi tati tiburisire nyaya yechokwadi pachena iti kwangwarara. Abrahama vakanoisa rusimbiso kudande, rusimbiso rwanda kudande runobhabhatidza, chero runozodza munhu mafuta ehwaya, chero ari munyika chaiye. Munhu anonzi n'anga ine homo nezvuma nehakata anonzi saizvo nyumubhegi menyu baba osimbiswa. Rudzi hwaiko runosimbiswa iro rusina kubatwa pamusoro. Munhu anobhabhatidzwa muziro watinoita isusu anenge akabatwa pamusoro, opiwa mbiri yaJohani, obva azosimbiswa. Chinosimbiswa chiko mabasa ezvaakabata netsananguro nemutemo nezvitsividzo nengarawa yemazwi nemutumbi mitatu zvaakadzidziswa nedare, ndio zvinobhabhatidzwa, zvinoenidwa, zviropafadzwa. Apo tabva toya panhau yanziyo. Baba Hezekiya vakatora mabwe matatu vakati Mapfihwa, poto iyi ndio dare, mugoti uri mukati ndiye Gabriel. Ipapo handisi kumbopopokana, ndiri kutopatsigira nchiti kudii? Dare raJakobo, chitsividzo chiri kudenga, kana chadzika pasi pano chinovava, chogovavarira, chogova nemasimba ekutendeutsa nekubhabhatidza vanhu kuti vabatanidzwe. Vanhu vava kana vabatanidzwa vanopiwa ngara yeupenyu. Saka makaona vaHezekiya vaiti tine mutambo wemasvikiro, tine mutambo wevakatumwa. Vakazvimbira kupiko? Vakazvimbira vari kwamurehwa, vakazvimbira vari pamusoro pegomo vachiti tine mutambo wemasvikiro, tine mutambo wevakatumwa, kiroshi dhauna, kuburuka. Vaikumikidza nekutsividza dare raJakobo rakaiswa pamusoro pegomo. Saka maona vari kwamurehwa vaiti ndaona chiremba chiri parushanga, ndaona chiremba chinonzi Yakope.
vaiti chiremba chinonzi Jakobo idare raJakobo idare remunamato une chikomborero unofanira kubhabhatidza vanhu vasanganidzana nokupona iyo vanhu havatendeutswa vapiwa mbiri yekunamata. Ndinobva ipapo ndinoenda pamberi panzi baba vaSabhasteni zvavakaenda mudombo shava vachiti dombo shava vaiswa mufenzi haisisina musuwo zvanzi mirira kuteera vatumwa vandoda kudoma nemazita kuti Herija naMozisi naManuere. Herija naMozisi naManuere ndovakanzi musavatevere. Varegera kuvateera. Ndichachemedza musangano rino mwedzi mitatu isati yakwana. Baba Paurosi vaishanda pakrafu vakabva vazoenda kudomboshava vakanzwa vanhu vose kwamafuriranwa vanhu kwanyakudya vese vaunganidzwa vanonamata nevasinganamate dundu rikaiswa pamberi paamaikoro ivo amaikoro vakasvikirwa nanababa wavo nanasekuru vavo kwane vanji vari kwaKepure kupurazi vakadedzwa vakwana vanhu vari patemberi kadhai zvakanzi dundwe rangu iri ndakusira iwe zvakanzi iwe ndiwo muzukuru wokwane vanji chengeta dundwe iri nanhasi ririko. Saka nhau yekunamata yatiri kutaurai yakanga izi haina musuwo. Gabriel azotaura pana Paurosi akati handei ndinokuratidzai mushe wedenga wamusingazive. Akaimba achiti aPaurosi ndaive mupariwi ndaiswe ropariranwa ndaive mupariwi ndaiswe ropariranwa. Ndobva vaimba zvakare ngechipiri rechitatu ndorandinoda kuimba. Ndoda kuitira matsotsi ari pano anozoteedzera kunge ane mweya. Takamutakura tichinemutembedzana. Uri musi wechitatu aBenjamini amusaruro aSerevhesta Tumbare aRobert Mutasa vakadedzwa uri musi wechitatu. Varume vekudomboshava vakatamba mutambo wari pamusoro pegomo. Ana aHezekia vakanga varipo sevapostori. aHezekia naSimeoni vakanga varipo pamusoro pegomo sevapostori. Gabriel achiumburuka kuti zvandataura izvi ndichisa domboshava pano ndakutsvaga muviri waJakobo. Saka muromo wokuti aJakobo nyaya yechinamato yakambotambwa nedomboshava negomo dziri dzega inhema. Ipapo inhema nokuti Gabriel pana Paurosi akazenda pamurehwa akati mazuva matatu aripo kana muchida tikuise kuimba kwevanhu vekwaMurehwa. Ivo vanhu vekwaMurehwa kana vari pano vadedze maadminika dedze vanhu vekwaMurehwa vaya pano vazopokana neni zvandiri kutaura. Vakati mazuva matatu vari pamba paJakobo vachibikirwa pamurehwa vachidya komana kudomboshava. Au Gabrona ndaona nyenyedzi nemusodzi. Au Gabrona ndaona nyenyedzi nemusodzi. Iri domboshava yakanga yaenda kwaMurehwa yayambuka Nyaguwe. Vane miteya vakarova mitanhatu. Miteya yavakarova mitanhatu zvokuti vanhu vekudomboshava chaiva vachienda kwaMurehwa vane nzvimbo dzavanomira dzavanonamata dzinosvika 9 kusvika vasvika pamba paJakobo. Pamba paJakobo vakati murume uyu anonzi Jakobo ari kudiwa parushanga. Murume uyu ari kudiwa parushanga. Saka Gabriel akanga ateya hakata dzaifanira kukandira kupona kwavanhu vatema dzakanga dzapa naJames naFilipi. Ndokuona aJakobo vachizoya vega vachiverera kusvika vasvika pamusoro pegomo renyota. Bhasikoro ravo rakachikokera pano panonzi paningi paBhonapo rakanamwa paFirimoni Gatsi. aFirimoni Gatsi vane kupurazi kwavaishanda. Kupurazi kwavaishanda kunonzi kwamazamba uko kwamazamba kundire kuseri kwepurazi yamusika uko ndokwavaishanda kwakanamwa bhasikoro raAfirimoni. aFirimoni vanamisa bhasikoro raJakobo. aJakobo vadzokera kwaMurehwa. Izwi rakazopamba vairi Sidhia rakuruka nhano yekuisa Murehwa muna domboshava negomo zvavakanga vakundika kubatanidzwa naJakobo muviri wavo. Saka nhau yekubaya kwehwai yakanzi inofa munyika muno ndeye makombo 2. aHezekia vakaimba 1 vachitanga kubatwa nemweya. Hondo weinenge munhu parushanga. Hondo weinenge munhu parushanga. Hondo weinenge munhu parushanga. Ndandimbomirira ipapo atende kumberi.